Fritz. Aewa, kana usiri kuda Sara, wazvinzwa? Sara. Andi nyengerere, andi kutokudza. Every day ndani chikutora, uchisvibidza kuti mumota mangu. Ndoya ndimota dzangu ndudzira nzi, ndingumira mvura yangu idzi, ndomira mvura yangu idzi, inodziya chicha inodzi. Kana usingangoda kuenda kupata utata, ndisoda kuenda kupata simbu. Ndizona nako wanda kuenda nawo, ende ndiri nemota hombe nhasi zvoruti kana kunzi. Kuda kuenda vana kana 30, ndokwanisa kungotakura. Ndikana ndichikubvunza kuti hewa zodiwa zodiwa, usi mwana mudiki. Shamwari, regedza kana usiri kuda. Aya usati ndozva zvinoitwa kaka kanga ndiko ndichikudza uchinonoka uchita uni iwe kanga ndichikudza kuti kasika kasika kanga ndichikudza usazondivengera mota dzangu kuti hanzi anozodi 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 usazondivengera mota dzangu chibuda uku ndasvinda kusvika buda baba penyu ndanosvika. Ah, who can I get to watch anyone? Want to go to the house with where? Can I also go to the way not around the church? And younger and the number of younger and I don't know. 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 I want to drive. I'm going to go to the house. And don't try them. Always go to every day, you show it. Yeah, I'm such a good man. I'm sadly. General has gone my shooting game. You are friends who have been more than a book. I was dizzy. I drive smarty. I go now. I don't know how my days are wounded at the Toro. I have put all the sort of team that drives smarty. I don't know. When did you want? I'm not going to have a few. 3 liters. Four, you put a single route. You can have it. Sir, the president Zunga, you know, as well as the president. Yeah, no, but why even I went out to Nubu? Urum is Damango, Opo at discount. I did it. Urum is Damango, and I went and leave. It's like I say, eh. If I was on it, you are poor. Was you know where the bell of a catar? The Jumuru of Peter and the Casual Roman. That you never leave. I don't know what to do. But it's much. Yeah, I dress much. Yeah, fortune. I'm not sure.